listen man, at 1 a.m. pano pachakwigwa munhu pano, whether ndiwe uripo I'll find munhu achandikwira pano. I respect your marriage, go to your wife, but pano na 1 a.m. ndokuda kukwigwa pano. Iwe small dzakadero hadzigari dziri single. Unoona ndovaya varume vanozi akasiya mukadzi akaenda small. Because varume vacho havadi kukwirigwa masmall. Maiwe saka kana uri small ndo technique yandakudza. Kana vakandivenga vachandivenga zvaka ndinoudza small dziri stable inorogogwa. Inorogogwa. I respect ndisai chiki yako, but I respect your business and havariko ndova respect, but inini paunenge uri kumba kwako kushamwari inini pano ndikangonga ndakuida usandipamba pangu ndiri kubhadhara rent ndichaita zvandinoti ndakutomuvha neyosha I'm gonna move in with you ndo matorererwa munoitiwa vakasonda vakadzi vese vakateerera panapa zvandakutipa izvi zvazopedza misha yenyu kuti because ndadziudza smallhouse zvokuita inzwaka smallhouse kada kutora murume uyu be stable mumuzati pano every Friday and Sunday evening and Wednesday ndoda bonde na 12 midnight. Iwe masmalls varume vakarumaona vakuvata kumasmalls asingadzoki ismalls akopesa kondirumba kudzidzisirei kwani mimi amundibhadhari futi ndokudzidzisa ini ndokudzaiti smalls yakadero haigari single. Varume havadi kuhurigwa, varume vanohura havadi kuhurigwa. Saka smalls ikakudza listen panapa ndichada bonde every day na 2 a.m. That's what you said. Baba vaimbouya kumba but havachauiko. Ndo technique yavanenge vakuti vangeshandisa the handle technique yandakudza iyi. Because baba vanga vachiuya kumba ka vavonga na 2 a.m. munhu ati kana usina uya ndokwigwa. Ndikokwirigwa smalls zangu. Ende smalls inogona kukuudza kuti ninge ari kundinyenga ende ari kundipa mari. That's why smalls inogona kukwanisa kupedzera rent. Inokudza murume wako kuti iwe ninge ari kutondinyenga achida kundipa mari uyoyo ndakandoratidza text message iyi. Kana uri smallhouse right now uchida 400 pounds right now kumunhu ari kukwira tsvaka friend yako iri single uite ikutext urida mari ndikupe uone baba vana vachinokwereta mari so okay baby wangatori mari yake ndonokutsvagira mira ndiende kubenki. Why ndo izvi ndo zvandovengegwa mani ndo zvandakuvengegwa nevarume but ndovamamisa varume vandondo nenondorova. I know kuti vachinoti uigora patinosangana naye kubottom indorovavo futi as well. Vachazvizama vakati totombomamisa one day sesiyanoita zvimalife zvakachingwa dzaka boys gadzirirai kana ndimamonibatsira handisi kuda kubvunza ndorevesa faita kana mune pfuti maybe zvachibhakera chiurai ndo mistake dzinoita vanhu vazhinji idzodzo tomumamisa zvimalife zvake zvazvochamumamisa one handimwi doro. Saka kuti paunosangana nende chitori sober ndikapinda munightclub ndiri sober vakawanda vakazvizama bvunzai vaigara kuleicester vakazvidza vakawanda ndaifamba nabrong peter ndovhu chidididi vakazviedza bvunzai vakagara kuleicester vanokudza kuti fidzo ndonzi fidzo ndino yainzi pesu uye vanokudza vamwe vari kubvunga ndakabva kuleicester ndichitiza no kana ndaitotevera zvangu mukadzi wangu ndo patakatanga kurambana nemukadzi wangu pekutanga ndatevera ndobawira ndakazoita kuScotland paya ndaitosevha marriage yangu yakaramba otherwise guys vaida kundikwatura vaizviita zvoti toda mukwatura ndiye anoita kuti vakadzi vedu vadai zvakabvira kare zvinhu kuma 98 97 zvakabvira kare zvinhu zvandoita izvi vanhu vachida kundikwatura vakauya vamwe munotovaziva nemazita vamwe vanogona kutotaipa ipapo vakauya mabhawa yaingotanga ipapo fight ichitopera ipapo kumfesi zvanodorova zvezera rangu ndozama so ende so varume kana muri kumuchowasha live inoyi mune mweya wekuda kuzondirova later munguva yavo makagadzirira kuzi it's not as easy as that. Kana mungorova maybe murova muchiwani kana kutenga ivo vacho vamunenge vatengawo futi vanofanga kutovaya vari bhozvakavasiri bho vanomanya vanzokera chimanya takatombotengerwawo vanhu kana vanoziva club yainzi bhangura iyai bhangura moiziva yekuleicester ingobvunza yakagara kuleicester kune imwe club yanzi dho reglass riyara kuti rizobviswa ndini ndakaribvisisa dho riri
wozongona wabvunza kuti kona magambeni chii chakaitika nemufesi hanzi I saw your picture picture kuchii chakaitika nemufesi vanonzi Fidzo. Kana kubvunza my friend anonzi Austin Chikoto uyu mongomuvinga kuinbox kuti kona iwe imbotudza munyaya dzaFidzo kuLeicester chii chaitika. Ende vamwe vacho vakapedzera kuti kumandoshandira hurumende. Vanhu vakapedzera kuti usi munhu FBI bhozi zvimwe zvinhu zvaitika so vanhu vese votiza ndanga sina mapepa ondona ndakagara so mapurisa akaungana